Hello guys, Marisation. Shangopina about Sugma 7:30. I've managed to struggle man to BK. I never share a finish. Let's go big a mascot. Kama ni roman patobi gati some fish to stanga kudzisa tidzisa kudzisa kwacho futi nchida often microwave quite often. Hey, it's a very fantastic thing. Samani asi manje hatsi usimbe guys. Mozvitaure kwenyu kuti mungosacrifice what no ngatsibike two manje noodles total good guys kana every day ngosvika tibika this time it's not good though, but chandongoda manje tikangoti tindongovhunzana kuti hana sometimes togona ngoti sometimes togona ngoti ngativate sometimes togona ngoti ngativate. But one thing I like about us tinofurirana tunhu one tese tikangofunga kuti tingatovata nenzara totovata but manje fridge yafiri tofanira kuita plan fridge because I think kutoti nawe kutoti tisatotenge fridge kutoti pedzera mari somehow because every time pamoda ubika muromo ufanira unotenga yo hayi nawawo kope nadzo ngatisabike tetingatirara noodles abikwe ka 2 minutes I'll do it myself. So guys, zviri kwenyu kudzimba dzenyu iyo nezo ndakazonafiti zvakanaka people waitanga kuti ubuda wakasviba chifoni chakubhowa guys foni yedu yakubhowa mukationa tisingaite maskits paipai zivai kuti foni iyi kuti hamusikanzwa semazuva ayaya yada kutofanana nesvamenti ikuzara inonzi ingozara in the middle of nowhere ipapa but hawana kuifomata kutotite video tofanira kutofomata everything but help kuti amen pamwe zvichatanga kuitawo totsvaga good phone kana kuti amen oone kufomata kwatamboitawo this time kuti inoita sekurova haiti yangu nekaroko kako karongomufamu nekaroko kanonga kuti karomufamu neroko rangu roko remurume vakadzi karoko kabokurochia akapuwa mpama nemurume akapiwa mpama nemukadzi kanitomaseja dama ndikumaseja saka ndozvikuitika guys but tichakupa ichi tichamboona so far zvatafomata everything kuti tikwanise kuva tichiita macontent edu zvakanaka tichikupai tichipenga but hey I was talking about the video I saw yesterday and just kuti yaitogwa nani ndikati pebhukuona zvechokwadi vamwe vanhu zvechokwadi vanofanira kufolowa vanhu vakaita seivavo vachilenawo kuti zvemumba munoita sei kwai unombobvunzawo here munhu wako kuti baby do you enjoy the sex and it's a good question kudzai pachokwadi. It's a very good question. You have to ask your partner that, like, baby, do you enjoy this? Are you enjoying? Like, are you enjoying? Are we together? Am I satisfy you? Yeah, something like that. Then more, pakuleka, why? Pamnorambana papa pano zotanga kubuda mashoko. Hey, ngani good. Hey, ngani. Akakuchita mnanda kuza. Awundi good, awundi at least mudzana muzivana. Motsvaga plan together. Kuti toita sei kuti mbamudi Muna kids and I love that. Yeah, that's that. And KV Lionsat. Don't suppose to Lionsat. I think let's check. My KV. I love JV. And I love the video, Shim. VK Leonard. Yeah, VK Leonard. Okay,
VK Leonard. Mombo in that guy, that man. Vanotaura mashoko ayo kuti anovaka kuti sometimes we go there tichimbonolisina tiwa kuti guys practice. So that practice. Not baby. I enjoy. Baby. I enjoy. So now I say I don't send it. But I still baby. Oh. That's going to check us kakushiri. I never read that, but I don't know that you are crazy. Jabo posted, I guess, my message. I'm going to Twitter got on my no cool. Nani, I miss you. In 10 seconds, I miss you. I love you. And I was funny. Both those are worried, that's why I didn't. But even Manuel and Data, there's no so go to and like so matter ragas. But don't like a rushing into cheat. Or me, that depends. And that's not what she did in same sentence. Mugo, guys, never travel notes. In that video, guys. Ndakatona totona shinji vanofana kurava sangana izvo zvakadaro mukaona musingakwanisi kutora maadvice akada mumarelationship enyu ka munohwa nekurovana unotswa kuti right ataura ukaona usingakwanisi kunonzodii kutora maadvice akadaro haunenge une demon because ndo ari kuparadzanisa marelationship hobo kuti haasi kundigutsa is not satisfying me takuisa noenglish chakazotsvaki chidiki chakazodhis and that's true guys. Tingada kunyeperana kuti kudii zvinhu izvozvo zvokuuraya marelationship akawanda ndo zvikuita kuti vakadzi vazhinji vachite varume vazhinji vachite mukadzi wangu haasi kugona this. Why don't you tell your wife like takazoona kwaigeza mukadzi first thing uchango edaimoona man first thing uchangosvika mumba makudaenda pambedha enda unogeza hoya wakapfeka kadresi kako kari light kekuti murume akaona anoona zapalala yese then akatokuti no, they have to know baby mani vanai avafa utozvita nhasi wonogeza ndashamisika kani chiri mufanira ndiri ukadomo like I told you kwaine mapublic toilet paina mai vanengoti sisi zvongodaro vaiga vachingonogezeswa manero nemurume wavo neweduwe murume oinda akada anodisa mukadzi mutoilet iri kunze uku everyday manero hezvo he knows what he was doing. Gezai mupinda mumachira ndopaunoona papa paunofuga musoro murume paunomufugidza musoro obvisa kuti aiwo chiko anganyara kukudza kuti what's going on mune bhomba mugumbezi ivai fresh pfeka kuti madress kupinda uri naked mujira. I love you ndaimuona mumavhidhiyo yavo guys and thank you tikatimbona kuti chikafu whatsapp but atofanira kutengawo firiji mwari wakatikombora guys tichatenga firiji but aya mashoko akakosha guys. We love you so much.